Holy God, we thank you Mwari wachene tinokutendai for the privilege at the end of the world to be able to come together. nemukana kumagumo enyika wokukwanisa kuuya pamwe chete. It's easy to take all these blessings for granted, Zviri nyore kutora zvikomborero zvese izvi but as zinyekenyeke, our hearts and our minds turn to you today, asi apo mwoyo wedu nepfungwa dzedu dzichiuya it's kwamuri an nhasi, opportunity for us to remember mukana wedu kuti tirangarire your grace and your goodness towards us nyasha dzenyu nekunaka kwenyu as you afford us the kwatiri peace pamunotipa rugare and relative safety nesafety to be able to know you better kuti tigone kukuzivai zviri and to nani prepare for the final events. nekugadzirira zviitiko In Jesus' name, zvekupedzisira. Amen. Muzita raJesu, amen. In the recent past, Munguva ipfupi yapfuura I've done a series of presentations, ndakaita series and yemapresentation. this will be the third. Iyi inenge iri yechitatu. It began with a question. This will be the fourth. Iyi inenge iri yechina. It began with a question about the Second Amendment. Yakatanga nemubvunzo I weamendment believe most yechipiri. people understand and are familiar with the Second Amendment, Ndotenda kuti vanhu vakawanda vanonzwisisa uye vanoziva amendment rechipiri. it deals with the United States, Rinobata and United it's States concerning the right to not just own a firearm or a weapon, but to use it. maererano kwete kungove nechombo So asi in the kutochishandisa. language of the amendment, it says to bear arms. Mukutaura kweamendment yechipiri inoti kutakura zvombo. So we took quite a bit of time to discuss that subject, Saka takatora nguva tichitaurirana nechidzidzo ichocho. It's not the first time I've approached it, Haisi nguva yekutanga ndachiapproach. and the conclusion that I came to, Conclusion yatakazosvika which I pairi think was a surprise for many people, yandinofunga kuti yakashamisa vanhu vazhinji was to show that the issue of gun ownership kwaiva kuratidza nyaya was merely an yekuona example pfuti kuti nyaya yekuti of munhu a abvunzwe broader pfuti precept waiva muenzaniso weumwe which deals with mutemo the subject of self-defense. unobata nechidzidzo chekuzvidzivirira. I guided the group Ndakatungamirira boka to the following conclusion: conclusion inotevera that human beings have an innate right to defend themselves. kuti vanhu vanotori neright yekuzvarwa I nayo say human beings, but yekuzvidzivirira. all of creation have that Tinoti right. vanhu asi zvisikwa zvese zvinotori neright iyoyo. Over the following weeks, Kumavhiki anotevera there's been plenty of opportunity for people to review those studies and to discuss them. pakaita mikana yakawanda kuti vanhu vadzokorore zvidzidzo izvozvo vachiita nhaurirano pamusoro pazvo. And I haven't had any feedback to say that people disagree with what I said.
handina kumbowana feedback yekuti vanhu vairambirana nezvandakataura. So, as you can imagine, a Saka shift away sezvamunogona kufunga, from non-violence, if I can use that term, takazofambira mberi kubva kune non-violence kana nchigona kushandisa vara iroro to self-defense, tikashandisa mavara ekuti kuzvidzivirira, has taken people by surprise. izvi zvakashamisa vanhu. I've used the word non-violence, Ndakashandisa vara rekuti non-violence, but there's a Bible verse that's behind that asi kune vhesi remubhaibheri riri mumashure that you're all mezvo familiar with, ratinoziva tese, where Jesus says to turn apo Jesu anoti the other cheek. tendeuka umupe rimwe dama. I haven't spent much time discussing this Bible verse about turning the other cheek. Hatisati tanyatsokupedza nguva tichitaurirana vhesi iyi yekupa rimwe dama, But I did begin to deal with it, asi takatotanga kudhila naro, especially with other Bible verses kunyanya nemamwe mabible verses that speak about a tooth for a tooth, an eye for an eye. anotaura nezvekuti And what I tooth tried for a to tooth, show an eye for an briefly eye. Zvandakazama kutaridza was that muchidimbu this concept of eye for an eye kuti concept iyi yekuti eye for an is eye not the subject of vengeance, haisi subject ye-revenge, or revenge. It's a judicial statement, it's a legal framework kutaura kunoshandiswa mumajudiciary, mumalegal framework that defines in the Jewish economy, the Jewish society, kunodefina musociety yemajews the model or the concept of punishment. model kana kuti concept yepunishment. So the idea of an eye for an eye Saka pfungwa yekuti eye for an eye is speaking about the punishment iri kutaura nezvepunishment that fits the crime. inokwanirana nemhosva inenge yaparwa. I hope that most people are familiar with this, Ndinovimba kuti vanhu vakawanda vanozviziva izvi and it doesn't catch anybody by surprise. uye kuti hazvizongoshamisi vanhu. So this can be taken literally and metaphorically, Saka izvi tinogona kuzvitora zviri literal uye semifananidzo. so when it says an eye, Saka pazvinoti that's the ziso crime that you did. ndo You stole something, you damaged something, mhosva yaunenge waita, unenge waba chimwe chinhu and kana then kuti the waparadza punishment chimwe that you chinhu. will receive Punishment yaunozogamuchira is then based upon the crime that you committed. iri maererano nemhosva Now, yaunenge wapara. we live in the 21st century. Isu taakurarama mu-21st We live in a century sophisticated world, munyika iri but the sophisticated, judicial system still follows this principle, eye for an eye. asi system yekutongwa kwemhosva ichiri kungotevera principle iyoyo yekuti We eye have for an eye. just modified that to suit society's needs. Takangozvikwenenzverawo kuti zvigofita maneeds esociety yatava. And when we take this concept of eye for an eye Patinotora pfungwa iyi yekuti eye for an eye and I have put it into a judicial framework, ndaiisa muframework yekutongwa kwedzimhosva without proving it, ndisina what I kuzviprova said
was this model of turn the other cheek was not a subject of two people who were in a disagreement or if you're attacked or abused, that you should accept this. So this is how most Christians understand this concept or Bible verse about turning the other cheek. In the same way that eye for an eye is not revenge, turning the other cheek is not submission to abuse. There is a framework or a context for all of these verses. And the one that deals with turning the other cheek is a political statement. It has to be understood in the political framework. So what is the framework that we should understand that verse within? In the New Testament, in the history of John, Jesus, and particularly Paul, John has a misunderstanding. So I'll put a question mark. He doesn't really understand what's happening politically. Jesus understands exactly what's happening. And Jesus is going to make a prediction. And then Paul discusses the fulfillment. So John does not understand. Jesus makes a prediction of the change in the political environment. Paul both experiences and discusses that fulfillment. So this change in politics is dealing with the change from the Jewish economy to the pagan economy. So it changes from a theocracy in the Jewish economy to a secular system in the pagan economy. So now the Jewish nation is going to be destroyed, as we know. The church will survive. And now the entity that takes care of the church is no longer the Sanhedrin, it's Caesar. And Caesar doesn't understand the church, doesn't like the church, and will abuse it. And Christ says, when Rome abuses you,
mistreats you, what are you supposed to do? Turn the other cheek. You are not supposed to resist. We know that the Jewish people did not listen. They disobeyed Christ's admonition and they resisted Rome, we'll say for the next 40 years. And it's that resistance that precipitates the destruction of Jerusalem. When the armies of Rome destroy the temple and the city. So what I want us to see is that there is a political story that runs right through the New Testament, as it does in the Old. And these three teachers, we'll call them 1, 2, 3, are all going to comment and experience this political change. And I contend, if you come to our own history, and you start considering the first, second, and third person, that you see a similar experience here. Doesn't understand, predicts, lives and comments on the fulfillment. 1, 2, 3. So once I had laid out these two concepts or ideas, we'll keep them very simple. We have a right to self-defense. It's stronger than that. You have a moral imperative or a moral duty to defend yourself. You are obliged to do that, which is stronger than having a right to do that. There's that point. And then there's the introduction to politics. A subject that many of us are uncomfortable about. So, based upon those two models or concepts or ideas, I received a number of questions. Self-defense and politics. So you can imagine, understand, that when we speak about self-defense in the framework of politics, we can understand how the idea of war comes into our thought process. So I want us to understand why these questions have come up. So I received a number of questions about what's going on in the world today. Warfare in Europe and in the Middle East. Now, when we speak about Europe and the Middle East with regard to war,
patinotaura nezveeurope nemiddle east maererano nezvehondo, it's a subject that this movement has been studying and teaching on for several decades now. chidzidzo icho movement ino yanga iri kudzidza uye ichidzidzisa ichiongorora kwemakore akawanda We know the akapfuura. struggle between the king of the north and the king of the south, Tinoziva hondo iripo pakati paking of the north naking of the and south, how warfare is promulgated or prosecuted on both continents. uye kuti hondo inorwiwa sei mumakontinent maviri aya. And we have looked at historical examples Takatarisa maexamples ekuhistory, in the Millerite history munhoroondo and the yemamillarite history that precedes or builds up to that history, nenhoroondo iri kumashure kwayo kana kuti and inotileta how kusvika it panhoroondo iyoyi, moves forward beyond their uye kuti history inofambira mberi sei kupfuura nhoroondo yavo, and taken those past examples and brought them into the future. totora maexamples iwayo ekumashure omaunza And we have called them, or we've borrowed the term, proxy wars. takamadaidza isusu kana kuti takakwereta vara rekuti proxy war. So when we start thinking about proxy wars in Europe and the Middle East, patinotanga kufunga nehondo dzeproxy mueurope nekumiddle east, and we're now seeing the fulfillment of those things that we've discussed for many years, apa taakuona kuzadzikiswa kwezvinhu izvi zvatakadhiskasa kwemakore akati wandei, it seems to have caught people in this movement by surprise. zvinoita sekunge zvakabata vanhu nesurprise mumovement ino. People think that there is a new way of acting, a new way of thinking today, Vanhu vanofunga kuti paane nzira itsva yekuekta kana yekufunga muzuva ranhasi. we'll call it new ideas. Todziti pfungwa itsva. And those new ideas are based upon the premise or concept of radical feminism. Pfungwa idzi dzinobheswa neconcept yeradical feminism. Because we're radical feminists, Nekuti tiri maradical feminists, then people think we should be viewing the world differently than we did in the past. vanhu vanobva vafunga kuti taakufana kuona nyika zvakasiyana nezvataimboona. So one of them is radical feminism, Chimwe chacho ndiyo radical feminism. the second one Chechipiri is that we are no longer observers, ndechekuti hatisisiri vanhu vanongoongorora, but now I'm going to call it actors. asi ezvino We're actors now, we're no longer observers. tava vatambi, izvezvi hatisiri vanhu So vanongoongorora. these two elements, Saka concepts, maelements maviri aya both came in around the same time dzakauya nguva yakada kungofanana in the history from 2014 to 2019. kunhoroondo yekubva kuna 2014 kusvika kuna 2019. And if you don't understand how these two ideas, that we're radical feminists and that we've become actors, not just observers, have changed us, kana tisinganzwisi pfungwa mbiri idzi dzekuti taama radical feminists uye hatisingori vaongorori, tava maactors, kuti dzakatishandura sei, you're not keeping pace with the messages that are being shared. hausi kufambirana nemamessages ari kusheyiwa. So I was asked to comment through various questions Saka burikidza nemibvunzo yakasiyana siyana ndakakumbirwa kuti ndipe comment. people tend to frame it in the following way. Vanhu vanowanzokuzvitaura havo nenzira What's the inotevera. movement's position? Ko position They yemovement always predicate it that way. zvinowanzokufunzwa zvakadaro. So what's the movement's position
saka position on war. yemovement panhau Because it's dzehondo connected to the idea ndeipi of self-defense and politics. nekuti zvinobatana nepfungwa yekuzvidzivirira In Europe nepolitics and the kunzvimbo Middle yeeurope East. neyemiddle east. And everybody understands when we speak about war in Europe and war in the Middle East, what we're referring to. Vanhu vese vanonzwisisa kuti kana tichiti hondo yekueurope nehondo yekumiddle east tiri kutaura hondo dzipi. We understand what the wars are. Tinonzwisisa kuti hondo dzacho We ndedzipi. should understand who the protagonists are. Tinofanira kunzwisisa kuti vari kurwisanisana We ndevari. should have at least a superficial understanding of what's going on. Then at least tofanira kunge tingori nekakunzwisisawo kekuti chiiko chiri kumboitika. So when we think about war in Europe and the Middle East, Saka patinofunga nezvehondo kueurope nemiddle east, the question that I'm asked mubvunzo wandinovhunziwa is, who is right ndewekuti and who is ko wrong? ari right neari wrong ndiani? Who is the good side and who is the bad side? Divi rakanaka nderipi uye divi rakashata nderipi? And so when I was asked this question, Saka it pandakavhunzwa was mubvunzo framed in a much more sophisticated fashion. zvakanga zvakarukwa nenzira iyi yanga yakanyanya kupetanwa zvakadaro. My response surprised, even shocked some people. Response yangu yakatoshamisa vanhu When we vakawanda. started exploring who was, Takatanga kuongorora if I keep it very simple, who was good and who was bad. ndikazvisiya zviri simple kuti ndiani anga akanaka ndiani anga akashata, Who was forwarding the cause of God or protecting it, ndiani anga ari kudzivirira cause yamwari kana and who was kuichengetedza, advancing Satan's or the enemy's ideas and cause. ndiani anga ari kupushira mberi pfungwa dzasatani. And when you do that, kana ukaita you can izvozvo come to answers or conclusions that may surprise you. unogona kusvika pamhinduro kana maconclusion anogona kukushamisa. And the steps that I took people through in that discussion Madanho andakafambisa vanhu maari muchidzidzo ichocho were no different to the ideas that we have been teaching for a very long time. anga asina kusiyana nepfungwa dzatati kudzidzisa kwenguva refu yapfuura. So it was a reminder. Saka kwakuri kurangaridzwa. That didn't seem to satisfy people. Izvo zvakaita kunge hazvina kunyatsoita kuti vanhu vagutsikane. So I want to remind us all, Saka ndoda kutirangaridza or tese even ask us, kana or for you kutotivhunza to ask yourself, kana kuti munhu wega wega uzvibvunze what is your position on war? position yako ivo Is panhau war dzehondo wrong? ndeipi? Hondo yakaipa here? Is it immoral? Should Chiitiko it chiri be immoral here? shunned? Inofanira Should it be kuvengwa avoided? here? Inofanira kudzivirirwa here? Would you participate in war? Iwe ungaparticipata muhondo here? And when we see Patinoona war in Europe and the Middle East, hondo kueurope nekumiddle east, do you, should iwe we have a position une position on here? who Tinofanira kunge is tine position right here and who is wrong? pakuti ndiani ari right ndiani ari wrong, Who are the aggressors ndiani vari and who are the Kurwisa. defendants? ndiani vari kuzvidzivirira, People who are employing self-defense to protect themselves, vanhu vari kushandisa self defense kuti vazvidzivirire against an aggressive force. kubva kune So masimba I'm not sure ari what aggressive. people's positions are on this subject.
saka handinyatsoziva kuti vanhu pfungwa dzavo dziri papi maererano nechidzidzo So, ichi. if you hold to the idea, Kana uchibatirira iwewo papfungwa a model, kana model, I would venture to say the truth, ndinogona kutaura ndichiti chokwadi, that self-defense is not just your right, it's your obligation, kuti kuzvidzivirira haisingori right yako asi chinhu chaunotosungirwa kuita. then I think the answer to the legitimacy of war is answered. Ndofunga kuti mhinduro yekuti hondo dzakanaka yakanga kuti hadzina inobva yapindurwa. So, if we can defend Saka ourselves, kana tichigona kuzvidhifenda isusu pachezvedu, then the question mubvunzo is war acceptable? unobva wabvunzwa kuti hondo inogamuchirika here. We'll call it legitimate. Tichazvidaidza chiti hondo iri legitimate here. I'm suggesting the answer Ndichikusuggesta kuti mhinduro is yes. ndeyekuti hongu. If you just take the logical steps. Ukangotora madanho acho zviri logical. We know that the founders of the United States understood this Tinoziva kuti vakatanga America vaizvinzwisisa and izvi, hence framed the Declaration of Independence, the Constitution and the Bill of Rights, zvakare vakabva vanyora Declaration of Independence, Constitution neBill of Rights. Declaration, Constitution and Bill of Rights, Declaration yeIndependence, Constitution neBill of Rights. so they understood that and they framed those documents to reflect this idea Vakazvinzwisisa izvi, vakanyora madocuments aya kuti aburise pfungwa iyi based upon the premise that we can defend ourselves. maererano nekuti tinogona kuzvidzivirira. So if we are in agreement on this idea, Kana tiri this model, pakuwirirana pfungwa iyi, model iyoyi, then the question is, mubvunzo unozoti the war in Europe and the Middle East, hondo yekueurope neyekumiddle east, who's right and who's wrong? ndiani ari right, Now, ndiani ari wrong? Even though we may say that war is legitimate, Saka kunyange tichigona kutaura isusu chiti hondo shuwa iri legitimate, I think we would all say the following, ndinofunga kuti tese tinogona kutaura that zvinotevera we should avoid fighting at all cost, kuti tinofana kuavoida kurwisanisana if panguva at all dziri dzose, possible, kana dei zvaigoneka, because warfare brings out the worst in us. nekuti hondo inoburitsa zvakaipisisa And matiri. then what ends up happening is Zvinozopedzisira zvaakuitika ndezvekuti we go further than the idea of defending ourselves to attacking people. tinozofurikidza pfungwa yekuzvidhifenda totanga manje kuataka vanhu, And things begin to get out of control. zvinhu zvochitanga manje kubuda And if you kuita read out the of news, control. Kana uchiverenga iwewe you'll see that's exactly what's happening in Europe and the Middle East. unoona kuti ndo chaizvo zviri kuitika kunzvimbo yeeurope neyemiddle east, And particularly in the Middle East, nyanye kunzvimbo yemiddle people east, are now unsure vanhu havachanyatsi kuziva who is right kuti and who ari is right wrong. ndiani, ari wrong People ndiani. aren't clear on that anymore. Hazvisina kunyatsokujeka kuvanhu. I don't think it's my role, Handifungi kuti my ibasa rangu responsibility kana kuti responsibility to yangu say who is right and who is wrong.
kuti nditaure ndoti ari right ndiani, ari wrong either ndiani, in Europe or the Middle East. either kuEurope kana kuMiddle East. This is a war Ihondo that those people have decided to enter into iyo vanhu ivavo vakasarudza kupinda mairi, either to defend themselves either kuti or to vazvidzivirire destroy the people that you're opposed to. kana kuti vadestroy vanhu vavari kupikisana navo. We could go into the history and comment on certain aspects, Togona kupinda munhoroondo yacho totokomenta pane mamwe but people aren't ma-aspects. interested in that. Asi vanhu havana interest mazviri. What people want from this movement Vanhu zvavanoda kubva mumovement is a statement vanoda to kunzi declare pave ne one party moral and the other one immoral. pangova nekutaura kuti iyi pati iri moral, iyi ndo isina And mamorals. I'm saying Ini ndiri I kuti think it's a very simplistic and probably naive perspective. ndofunga kuti muono uri simplistic, usina kunyatsokuziva mukati. We can make certain statements of fact, Togona kuve nekutaura kwemafacts kana mamastatements. most war, Hondo these dzakawanda, wars, hondo idzi serve no real purpose hadzina purpose chaiyo yadzinoseva. they're created through political environments Dzinogadzirwa kuburikidza mumaenvironment epolitics that were unnecessary. anenge asiri necessary. The casualties of war Ava vanozova macasualty ehondo tend to idzi be the weak, the innocent. vanowanzonge vari vanhu vaya vari weak nevari innocent. And when we look at war from that perspective, Patinozotarisa hondo tiine muono it's iwoyo, easy to show, easy to see, I think, zviri nyore kuratidza, zviri nyore kuona that the consequences of what's happening kuti mubayiro wezvinenge are zvichiitika negative. And they're not, uri negative. there's no solution in the way that these parties are going, the path that they're going down. Hapana solution yenzira iyo inenge ichitorwa nevanenge vachirwisana ava. As observers, Sevanhu vanenge vachiongorora, prophetic observers, prophetic observers, nothing is happening that we didn't expect. hapana chiri kuitika chatatisina kutarisira. Like all of us, like Sesu tese, the majority of people in the world, sevazhinji vevanhu vari we're pained munyika, to see tinotorwadziwa the kuona way these wars are being prosecuted. nzira iyo hondo idzi dziri kurwiwa nadzo. So I don't want to comment further than I have now on these wars. Saka ndichadi kuramba ndichikomenta zvinoenda mberi than zvandaita pahondo idzi. Based upon what I'd said in previous studies Maererano nezvandakambotaura muzvidzidzo last zvapfuura, week, vhiki rapfuura, I went to a Bible passage, ndakaenda kupaseji yemubhaibheri, Ecclesiastes chapter 3 verses 1 to 8. Muparidzi chapter 3 verse 1 kusvika And the 8. reason I took us there Mhaka takaenda ikoko was to consider one word. kwaiva kuti titarise vara rimwe chete, And that word was time. raiva rekuti nguva. So this passage Saka paseji iyi speaks about human thought, human emotion, and human action. Thought, emotion, action. inotaura nezvepfungwa dzevanhu, maemotions evanhu nemaactions evanhu. Action, behavior.
And if you read these verses, ukaverenga mavhesi iwaya they all speak about there being a certain time for things to happen or things to be done. ese anotaura nezvekuti panotori nenguva yekuti zvinhu zviitike kana kuti zvinhu zviitwe. Verse 8. Verse A 8, time to love, a time to hate. nguva yekuda nenguva yekuvenga, A time of war, a time of peace. nguva yehondo nenguva So you yerugare. see two connected ideas, Saka unoona pfungwa mbiri dzakabatana, love and war. rudo poita They're hondo, placed next to each other, zvinoiswa padivi nepadivi, and each idea or emotion or behavior pfungwa imwe neimwe kana emotion imwe neimwe is kana behavior imwe juxtaposed neimwe inobva or yaitwa contrasted juxtaposed kana with its opposite. kupikiswa nechiri And opposite all chacho. of these verses follow this Mavhesi same ese aya pattern. anotevedzera pattern yakafanana. I asked the question, Ndakabvunza mubvunzo, and the question was, mubvunzo waiva are wekuti these verses ndima idzi an observation kungoongorora here of human behavior, kwebehavior yevanhu or kana kuti is this an instruction? murayiro here uyu? When I first posed this question, Pandakatanga kubvunza mubvunzo uyu, many people said it was an instruction. vanhu vakawanda vakati murayiro. At one moment, Pane imwe you're moment instructed to love, unopuwa murayiro wokuti ida, and at the next moment, you're instructed to hate. pane imwe moment unopuwa instruction yekuvenga. After some discussion, Tapedza I think kutaurirana, most people, not everybody, ndofunga kuti vanhu vakawanda kwete munhu wese favored this answer, the first one. akazowirirana nemhinduro yekutanga iyi. Favored, they preferred. Vakafarira mhinduro yekutanga iyi. Most people coalesced to answer number one, that it's an observation on human behavior. Vanhu vakawanda vakazoungana paansa yekutanga yekuti kuongorora behavior And yevanhu. if you agree with that, Kana uchitenderana nazvo, what these verses are teaching us zvatiri is kudzidziswa that depending nemavhesi aya, upon what happens to you, kuti zvichifanira kuti chii chanenge chaitika you kwauri, will have an emotional response or a particular behavior. unova neresponse yemaemotions kana kuti behavior iri particular. So if nothing bad is happening, Saka kana pasina chakashata chiri this would be a kuitika, time to love. inenge iri nguva yekuda. If someone hurts you, Kana paine this would be a anokuvenga, time to hate. inenge iri nguva And if yekuvenga. they came to attack you, it would be a time of war, of course. Kana vakauya zokuataka, inobva yaita nguva yehondo. And if there's no one doing you any harm, it's a time of peace. Kana pasina ari kukukonzera harm, inenge iri nguva yepeace. So these are not instructions to hate your enemy. Saka haazi ma-instructions ekunzi venga enemy yako. These are not instructions to take up arms to kill or fight. Haazi ma-instructions ekunzi tora zvombo urwisanise kana I kuuraya. believe that these are observations of what humans will do. Ndinotenda kuti uku kuongorora kwekuti vanhu vanoita sei. You will love, you will Vanhu hate, vanoda, vanhu you will vanovenga, fight, vanhu war, vanorwa, and you will enjoy peace. vanhu vanozoenjoyawo rugare. So we discussed those verses at length. Saka takataura mavhesi iwayo zvakati rebei. Someone asked me a question,
mumwe akandibvunzawo mubvunzo based upon that study, maererano nechidzidzo ichochi. and the question was based around the baptismal vow, vow number 1. Mubvunzo uyu wanga wakatenderera pavhao rerubhabhatidzo, vhao rokutanga. To remind you, Kuti vow rangaridza, number 1 says the following. vhao rekutanga rinotaura Do zvinotevera. you accept the Bible as the inspired word of God, and do you take it as your rule of faith and practice? Unogamuchira shoko raMwari here sebhaibheri seshoko raMwari rakafemerwa, uye unoritora here semutemo wefaith yako I'll break it down. practice yako. Do you accept the Bible Unogamuchira bhaibheri here as God's word, seshoko raMwari, and do you take it as your rule or guide saka unoritora here semutemo wako kana in faith chinokutungamirira and practice or behavior? mufaith uye mupractice? The answer would be yes. Behavior yako. 2 Bible verses are given. Mavhesi maviri emubhaibheri 2 Timothy. Timothy wechipiri. So this is baptismal vow 1. Iri ivhao rerubhabhatidzo rekutanga. We have the subject is the Bible. Subject ndi ibhaibheri. Is it God's word? Ishoko raMwari here? Yes. Hongu. And is it your guide Ndiro or rinokutungamirira here? rule Kana kuti ndo mutemo wako for here? faith Kutenda and behavior? uye behavior dzaunoita. Yes. Hongu. 2 Bible verses are given. Mavhesi maviri emubhaibheri 2 anopiwa. Timothy chapter 3 Timothy wechipiri verses 16 and chapter 17, 3, verse 16 na and 17. Acts Uye Acts chapter 20 chapter 20 verse 32. ndima ya32. Now, we're not going to read these verses. Hatisi kuzoverenga mavhesi iwayo. Like most Bible verses, there are layers of complexity. Semavhesi akawanda emubhaibheri pane maleya akasiyana siyana Now, I don't know what each of you were taught when your baptismal teacher took you through vow 1. handizozivi zvangu kuti umwe neumwe wenyu makadzidziswa kuti kudii apo madzidzisi venyu vezvidzidzo zvebaptism vakakudzidzisai vhao 1. You finished that statement? So, I want to, without studying this, I want to condense these two. There are 2 concepts in these verses. Tisingapinde hedu muchidzidzo chazvo, ndoda kuti titswanye, pane maconcepts maviri arimo. This question, remember, is being asked Rangarirai kuti mubvunzo uyu uri kubvunzwa because of Ecclesiastes 3. nekuda kwaMuparidzi chapter 3. And I said, Indakati if something bad happens to you, kana paine chakashata chinenge chaitika kwauri, it will create an emotion of hatred. zvinogadzira emotion Something yeruvengo. good happens to you, it will create an emotion of love. Chinhu chakanaka chikaitika kwauri chinogadzira emotion yerudo. They're not my words, they're the words that are given in the verse. Kuzi kutaura kwangu, ndo mashoko anotaurwa. Before we move forward, Tisati I tafambira want to mberi, remind you ndoda kuti that kukurangaridzai I have discussed it recently. kuti ndakambozvidhiskasa manje manje. I believe it was in the UK 2 weeks ago. Ndotenda kuti kwakuri kuUK mavhiki maviri apfuura. That we have what Ellen White calls the lower powers and the higher powers. Kuti tine zvinodaidzwa zvichinzi naEllen White, ma-lower powers nema-higher She powers. may use the phrase passion Anogona kushandisa rara rekuti and passion, will kana or nekuti mind. will kana kuti pfungwa. Over the past few years, Kumakore mashoma I've tackled apfuura that same subject through a secular lens.
ndakabata chidzidzo chakafanana ichocho kuburikidza nelens reresecular. And I use the terms fast brain, slow brain. Ndikashandisa kutaura kwekuti fast brain neslow brain. And when you bring all of that together, paunounza zvese izvi pamwe chete, you understand unonzwisisa that it's not wrong to hate kuti hazvisi in a wrong certain kuvenga context. mune imwe context. You shouldn't live in that world, torarama munyika iyoyo here, but it's a natural response. kurarama Which munyika brings me iyoyo to another subject that I've spoken of in the past, zvondiunza kune imwe subject yandakataura nayo mashure. all you see Zvese zvaunoona is all there is. ndo zvese zviri. You're familiar with that phrase, Tinoziva kutaura ikoko, and we know that tinoziva this is not true. kuti izvi hazvisi zvechokwadi. One of the criticisms that I get leveled at me quite frequently Imwe criticism yandinowanzokupuhwa kazhinji is kazhinji that I leave people confused, kuti iko ndinosiya vanhu vaine or I say confusion. something one day, Kana kuti mumwe musi ndinotaura chimwe chinhu, then I say something different another day. then mumwe musi ndozotaura chimwe chinhu chakasiyana. Those two criticisms Kucriticizwa are based upon this idea. kuri maererano nepfungwa iyi. We fall into this ditch too easily. Tinodonhera mugomba iri zviri When nyore. you're given some information, Paunopiwa imwe information, all you see zvaunoona is human nature, your fast inature brain yemunhu, fast brain yako deceives you, makes you believe inokunyengedza, yokuita kuti utende that is all there is. kuti ndo zvese So when I zvinhu. touch a subject Saka pandinobata and I chidzidzo appear to teach it in a comprehensive fashion, ndoita sekunge ndachidzidzisa ndakachikwenenzvera zvakanyanya or strongly, kana people kuchidzidzisa say zviri that strong. that is the completion or the conclusion of that concept, idea. Vanhu vanobva vati tatokonkuluda kana pfungwa iyi Then I'll yadzidziswa say zvachose. something different Ndobva ndazotaura chimwe chinhu related to chakasiyana the same subject, maererano and it confuses nesubject imwe people. chete iyoyo, zvobva zvaconfusa vanhu. So when it came Naizvozvo, to the lower passions and the higher powers, pazvakauya kuma-lower passions nema-higher powers, Ellen White says Ellen White anoti the will is the Will. governing power, ndiro simba we'll say is rinotonga, the boss. togona kuti ndiye boss. And the problem is Dambudziko nderekuti that's just not true, because you hazvisi have two chokwadi, brains. nekuti une pfungwa mbiri. The will Will is the boss ndiye boss of one of your brains, weimwe yepfungwa but it's dzako, not the boss of the other brain. asi haisiriyo boss weimwe pfungwa It yacho. never has been, Haina kumbobvira never yakava, will be, haizombofi yakava, never can. It's haitokwanisi not kuva. designed to be the boss of both brains. Haina kugadzirwa kuti ive iyo boss yepfungwa mbiri idzi. You can't become holier, Haugoni more kuve selfless, more holier, Christ-like, kuve more selfless, kuve with the wakanyanya aim fanana of naKristu, making the will the boss of both brains. uine aim yekuita will kuti ive boss yepfungwa mbiri. Once you understand that, Wanzwisisa iwe it izvozvo, explains so much about how relationships work. zvinotsanangura zvakawanda zvekuti marelationships anoshanda And sei. remember that relationships, Kuti ukama, when we consider that subject,
patinotaura nezvesubject iyoyo we have a term for it. tine kutaura personal kwatinodaidza tichiti zviri personal is the political. ndizvo zviri political. This phrase can be understood in many different ways. Kutaura uku kunogona kunzwisiswa nenzira But it happens on the dzakasiyana. individual and the corporate level. Asi zvinoitika palevel yemunhu ari individual uye muri When you understand that, paunonzwisisa izvozvo at the political level, palevel iri political you understand how you can get into wars that end up being ugly. unonzwisisa kuti munhu unogona kupinda muhondo dzinopedzisira dzashata zvakadaro sei. Coming back to baptismal vow 1, todzoka kuvow 1 rerubhabhatidzo we have 2 Bible verses, tine mabible verse maviri and they're related to our relationship to the Bible, anenge aine ukama hwatiinahwo to God. kubhaibheri kuna mwari. This first passage, Passage it has a yekutanga theme iyi to it. ine theme And the yaiinayo. theme is Theme the ndeyekuti truth. chokwadi. I hope you were taught that in your baptismal class. Ndinovimba kuti makazvidzidziswa izvi mumaklasi enyu erubhabhatidzo. The theme for the second passage from Acts 20 Theme yepassage yechipiri inobva kuna Acts 20. the theme of that is grace. Theme yazvo So there are 2 themes to vow number 1, truth and grace. zvinhu zviviri kuvow yekutanga, chokwadi negrace. Once you understand that, Wanzwisisa iwewe then you can izvi, begin to understand your relationship to the truth unogona kutanga kunzwisisa ukama hwako iwewe and kuchokwadi your relationship with grace. neukama hwako And to kugrace. do that, Kugona kuzviita izvi you would go into other Bible passages and into the spirit of prophecy. unenge wakuenda mune mamwe mabible passage nemuspirit of So we prophecy. have 2 passages. Saka tine mapassages First is about maviri. truth, the second is about grace. Chekutanga And what do you know about Christ, chechipiri ndeyegrace. Tinoziva chii who pamusoro paKristu? was the living word? Aiva shoko Christ was rairarama. full of Christ anga akazara truth and grace. We nechokwadi know that. negrace. Izvi Now, tozviziva izvi. truth and grace are not the same thing. Chokwadi negrace hazvisi chinhu I chakafanana. hope we understand that. Ndoimba kuti tinozvinzwisisa izvi. So I'm going to give some spirit of prophecy quotes, Ndichapa mamwe maquotation espirit of prophecy. but I don't have time to read them. Asi hatina nguva yekuti timaverenge. The first one is about truth. Yekutanga ndeyechokwadi. This is a spirit of prophecy quote. Iyi quotation yespirit of prophecy. 7 Bible commentary, 7 BC, page 951, paragraph 2. page 951, paragraph 2. So I'll just read small portions of this. Ndichaverenga zvidimbu zvishoma maererano neizvi. If you profess godliness, Kana it means uchiprofesa nothing. Mwari, hazvina zvazvinoreva. You have to abide or live in Christ. Unofana kukurarama kana kugara muna Kristu. I'll now quote, unless the mind of God becomes the mind of the human, Kunze kwekuti pfungwa yaMwari yava pfungwa yemunhu. God has a mind, Mwari ane pfungwa. that's a picture of a brain, Iyi ndiyo picture yepfungwa. God's brain Pfungwa dzaMwari has to become your brain.
Ndizvo dzinofanira kuvewo pfungwa dzako. Unless that happens, Kunze kwekuti you have no zvaitika, hope. hauna hope. The Bible says, let this Bible mind be rinoti, in you, dei pfungwa idzi dzaingava mauri, which was also in Christ Jesus. dzanga dziri zvakare muna So, Kristu Jesu. God's mind and your mind have to be the same mind. Saka pfungwa dzaMwari nedzako dzofanira kunge dziri dzakafanana. A superficial acceptance of truth is no good. Kunzwisisa zviri pasafesi kwechokwadi hakuna kunaka. If you can give a reason for your faith, it's no good. Kana uchingogona kungopa reason yekutenda kwako hazvina kunaka. Let me restate that, it's not enough. Rega ndizvitaure patsva, hakuna kukwana. But the truth has to go deeper, Chokwadi chinofanira kudzika or you will never be saved. kana kuti haugoni kutoponeseka. The outward part of you Zvatinoona kunze will never make the inside part of you pure. hazvigoni kuchenesa mukati mako. You're familiar with the parable that Jesus gives Tinoziva isu parabhoro rinopiwa naJesu about the cup. rinotaurwa You don't nezvekapu. clean the outside of a cup, you clean the inside. Hauchenesi kunze kwekapu, unochenesa mukati. Ellen White ends this statement. Ellen White anoguma kutaura The heart, which is what? mwoyo. Unova The chii? mind, the Pfungwa. brain, must be purified from all moral defilement. Unofanira kucheneswa kubva kune So, moral if you study defilement, this passage, which we haven't done, Saka ukadzidza passage iyi it's about the zvatirikuita truth, ndeyechokwadi. and it says this, the summary. Inotaura ichiti isamari The yacho truth inoti chokwadi is what is in God's mind. inoti chokwadi ndo zviri mupfungwa dzaMwari. If you want to know what the truth is, Ada kuziva chokwadi kuti you just chii, go into God's mind and you'll find it there. unopinda mupfungwa dzaMwari wochiwana imomo. And when you have the mind of God, Kana uine pfungwa you'll be in dzaMwari possession of the truth. unenge uine chokwadi. Then there's grace. Pozoita grace. So most people, many Adventists, Vanhu vakawanda have a misunderstanding of what grace is. vanotadza kunzwisisa kuti I've grace spoken chii. about this subject many times over the years, but not recently. Nezvesubject iri kazhinji mumakore apfuura asi kwete zviri recent. I hope we all know what this sign means. I hope tese toziva kuti saini iyi inorevei. It's an equal with a line through it. Equals Means but not equal. yochekwa zvoreva kuti hazvina kuenzana. Grace is not the same as mercy. Grace haina kuenzana nemesa. And that's how most people use grace. Vanhu vakawanda ndokushandisa kwavanoita grace. But they're not the same thing. Asi hazvizi chinhu If you were to chakafanana. study grace, Kana you ukambodzidza could go iwewe to the book of grace, Titus, unogona kuenda kubhuku raTitus. chapter 2, verse 11, Titus chapter and it 2, begins to verse 11. define what grace is. Yotanga kutidefinira kuti grace chii. It tells you that the Inotiudza grace of kuti- God, kuti that's a quote from the grace verse, yaMwari, tichikota kubva kuvhesi, is Jesus. grace yaMwari They're ndiJesu. synonymous. But we already knew that because I stated it before. Taitozviziva izvi nekuti ndambozvitaura kare. So, without proving it, I'm Tisina going to say that kuzviprova grace
Ndichataura kuti grace is power. isimba. It's the power of God Grace ndiyo simba raMwari to do two things. Simba raMwari kuti riite zvinhu zviviri. To love good, Kuda or the truth, zvakanaka. to kana chokwadi. hate sin. Kuvenga So that's a chitema. working definition of grace. Ndo definition yatinoshanda nayo yegrace. And that's not new to the movement. Hazvisi zvitsva Grace is the power of God either to love good or to hate sin, because they're the same issue. Grace ndo simba raMwari kuda zvakanaka nekuvenga zvakaipa. Why is this important? Sei izvi zvakakosha? Because vow number 1 is teaching you something. Nekuti vhao rekutanga riri kutidzidzisa The truth is not enough. kuti chokwadi You have to have grace, unofanira kunge uine because grace. grace Nekuti grace teaches you and gives you power inotidzidzisa, yotipa simba to hate sin yekuvenga chitema or to love good. kana kuda The chokwadi. reason why this came up Zvakanaka. Maka is izvi because if you're zvakauya not careful, inyaya yekuti kana you usiri might careful, think that the conclusion from Ecclesiastes unogona kufunga kuti conclusion yekuna Ecclesiastes chapter 3 is chapter 3 contradicting vow 1. inenge ichicontradicta vow 1. I don't believe that they are. Handifungi kuti ndo All you zvazviri see is not all there is. zvaunoona. So hazvisi whilst I zvose say zviripo. that hatred Ndichiti to something wrong is innate within you, kuvenga zvinhu zvakashata, zvinhu that zvatinhu doesn't do zvava away nazvo, with the truth, hazvi- that you need to be zvazvadzima chokwadi, taught kuti unofanira what to hate and what to love, zvinhu zvekuda nezvinhu zvekuvenga, because it's not that straightforward. nekuti hazvina kunyatsoti twasa. I'm going to give you 3 more SOP quotes. Ndichakupai quotation 3 spiritual prophecy. First one is Testimonies to the Church, Volume 5, Yekutanga ndi testimonies for the page church, volume 5, 233, paragraph 2. page 233, paragraph 2. 6 manuscript releases, Manuscript releases, chapter page 6, 20, paragraph 3. page 20, paragraph 3. Testimonies to the Church, Volume 2, Testimonies to the church, volume 2, page 294, paragraph 2. 294, paragraph 2. All of these 3 passages Ndima dzese idzi talk about dziri hating sin. dzinotaura nezvekuvenga. Just going to comment on the first one Changokomenta yekutanga from 5 testimonies. kubva kune testimonies. Ellen volume White 5. asks a question. Ellen White anobvunza She mubvunzo. says, Anoti, will you listen to the true witness? uchateerera here chapupu chazvokwadi? She's going to take us to the book of Revelation Anotiendesa kubhuku to look for 3 things. tarise zvinhu Gold zvitatu. tried in the fire, Gold white rakaiswa raiment, mumoto, and eye nguo salve. chena, We're familiar with this zvinoshongedza concept, with this maziso. passage. Tinoziva concept iyi kana passage iyi. She explains what the 3 are. Anozvitsanangura zvitatu The izvi. gold is faith and love. Gold ndiyo faith nelove. The white raiment is the righteousness of Christ. Nguo chena ndo righteousness yaKristu. And we want to focus on the eye salve. Toda kufokasa mune mushonga wemaziso. In order to be saved, you have to have eye salve, Kuti uponeswe unofanira kunge which is the uine spiritual discernment inova spiritual discernment which will help you to see inokubetsera 3 kuona things.
zvinhu the zvitatu deception of Satan kurasiswa to nasatani resist them, kuzviresista to detect sin and hate it, kugona kutodetecta to see the chitema truth nekuchivenga kuona chokwadi and to obey it. nekuchiteerera That's what eye salve is. ndo isolve ndichi Understand the deceptions of Satan, kunzwisisa kunyengedza reject them, kwasatani kuzviramba to be able to see sin and hate it, kukwanisa kuona chitema to see nekuchochivenga truth kuona and obey chokwadi it. wochiteerera So, the summary of all of that samari yezvese izvi is that Ecclesiastes 3 is not in conflict with vow number 1. kuti ecclesiastes 3 haisi kupikisana nevhau rokutanga. (2024) 2024 is the year of elections. ndiro gore resarudzo. Some European elections have already happened. Dzimwe sarudzo dzekueurope dzakatoitwa. Some are in the process of occurring. Dzimwe dzichiri And we all know that the American election is just before us. tese tinoziva kuti sarudzo dzekuamerica dziri padyo nesu. In our next study together, which I think is next week, muchidzidzo chedu chichatevera pamwe chete chandofunga kuti vhiki rinotevera we want to try to discuss the following subject. ndoda kuti tizame kutaura chidzidzo How should we chinotevera vote? tinofanira kuvhota sei. What I mean by that zvandinoreva nekutaura uku is not who we should vote for, hakusi kuti tofanira kuvhotera ani, but what principles, what ideas do we bring to our voting? asi kuti ipfungwa dzipi maideas api nemaprinciples atinounza So kukuvhota kwedu. you've got a week to consider it, Saka mune vhiki rekumbofunga nezvazvo. and I want to give you two options. Ndoda kupai You maoptions vote maviri. according to principle, Unovhota maererano neprinciple. What's another word for principle? Rimwe vara rinoshandiswa kuprinciple I'll nderipi? put it in parentheses. Ndichariisa. I'm not going to give the answer, we'll discuss that next week. Handisi kuzopa mhinduro tichazvitaura vhiki So rinotevera. should you vote according to principle? Saka unofanira kuvhota maererano neprinciple here. Second option, Imwe option should you yechipiri, vote unofanira kuvhota here according to policy? maererano nepolicy. So they're the two models that I want to offer you Ndo mamodho maviri andoda in how you should be kukuofai considering to cast your vote. kuti unofanira kuconsider chii paunoenda unovhota. So I said principle. Ndataura kuti There's another word that we could use. pane rimwe vara ratinogona kushandisa. I said policy. Ndati And- policy. Policy, yeah. And there's another word that we could use instead of policy. Pane rimwe vara ratinogona kushandisa pachinhambo If you've chepolicy. just voted, Kana wabva kuvhota, if you're about to vote, kana wava kuda or you're kunovhota, going to vote later in the year, kana kuti uchazovhota hako, you need to mukupera come to kwegore, terms unofanira with these two kuzvinzwisisa issues. nyaya mbiri idzi. How do you vote? Unovhota According to sei? principle Maererano or according to neprinciple policy? kana maererano nepolicy. And more often than not, they're completely different issues, Kazhinji kazhinji maissues akasiyana, different principles. maprinciples akasiyana. And in connection with that, Zvakabatana there are neizvi, 6 questions pane that you mibvunzo should be asking 6 yourself. yatinofanira kuzvibvunza. 1.
chekutanga is it rational for an individual, zviri rational here for an kumunhu individual ari citizen to individual, vote? citizen ari individual kuti avhote? So, is it rational for an individual citizen to vote? Saka zviri rational here kuti citizen So you need to understand what the word rational means. saka mufana kunzwisisa kuti rational Is it a zvinorevei, correct thought process? chinhu chiri correct here, kufunga kuri correct here. Question 2. Bvunzo chipiri, Is there a moral duty to vote? pane moral duty here rekuvhota? Is there a moral duty to vote? Pane duty riri moral here rekuvhota? Question 3, Mubvunzo which wechitatu is this question, unova mubvunzo how we uyu, should vote. kuti tinofana kuvhota Are sei? there moral obligations regarding how we vote? Pane mamoral obligation here maererano nekuti tinovhota sei? Are there moral obligations on how citizens vote? Pane mamoral obligations here ekuti macitizens vanovhota Question sei? 4. Mubvunzo wechi Is it justifiable zviri for a justified government here to compel or force its citizens to vote? imanikidzire macitizens ayo kuvhota? Is it okay that governments force their citizens to vote? Zvakanaka here kuti hurumende dzimanikidzire macitizens adzo kuti 5. avhote? Chechishanu, Is it permissible? Is it okay zvinobvumidzwa here kana kuti zvakanaka to here buy, kutenga exchange, or to sell Chinjana. votes? kana kutengesa mavotes? Is it okay to buy or to share or trade or to sell votes? Zvakanaka here kutenga kana kuchinjana kana kutengesa mavotes? Last question. Mubvunzo wekupedzesera, Who ought to have the right to vote? ndiani anofanira kunge aine Should right every yekuvhota? citizen Munhu wese here have an equal right to vote? anofanira kunge aine right yakaenzana yekuvhota here? Do you believe Unotenda here that every citizen has a moral right to vote? kuti citizen imwe neimwe ine moral right yekuvhota? There are the 6 questions. Ndiyo mibvunzo mitanhatu. Is it right that everyone votes? Zvakanaka here kuti munhu wese avhote? Do you have a moral duty to vote? Une moral duty rekuvhota here? Do you have any moral obligations of how you vote? Une mamoral obligations ekuti unovhota sei here? Should you be forced to vote? Unofanira kumanikidzirwa kuvhota here? Can you buy or sell votes? Unogona kutenga here kana kutengesa mavhoti? Quid pro quo. We all familiar with Iya that. inonzi quid pro quo, tese tinoiziva. Who should have the right to vote? Ndiani anofanira kunge aine right yekuvhota? Every citizen? Munhu Or should there mugari be wese limits to it? wemunzvimbo? Kana kuti panofanira kunge paine malimits So we're going to kwazviri? discuss that next week. Saka tichazvitaurirana izvi next week. As way of a reminder or preparation, Senzira yekutirangaridza kana yekugadzirira, in May 2022, 2 2020, years ago now, makore maviri apfuura, there was a camp meeting. pane I camp believe it was meeting, in the UK, ndotenda kuti yanga iri and the kuuk. subject of voting was discussed. Chidzidzo chekuvhota I think there chakataurwa. were 3 studies Ndofunga kuti paiva nezvidzidzo by zvitatu myself that zvandakaita discussed the legitimacy and the requirements surrounding the subject of voting. zvaitaura legitimacy nenhaurirano And dzinotenderedza the nyaya dzekuvhota. conclusion was, Conclusion yakanga iri yekuti we must vote. tinofanira kuvhota. And I'll put sometimes, Ndobva ndaisa kuti dzimwe nguva because it depends on the context. nekuti zvinobva necontext But the yacho. conclusion was we have a religious duty to vote.
asi conclusion yaiva yekuti tine duty riri religious So for next rekuvhota. week, Saka next week please review the studies that were done on voting. dzokorodzai zvidzidzo zvakaitwa Consider pakuvhota. the 6 questions I've posed Momboongororawo mibvunzo mitanhatu yandaposta apo. and consider the question that we've got here. Motarisawo mubvunzo watiinawo apa. Should you vote on principle or policy? Munofanira kuvhota paprinciple here kana Let's pray. papolicy. Ngatinamatei. Holy God, we thank you Mwari vatsvene that tinokutendai you continue to guide and teach us. kuti munoramba muchititungamirira Help nekutidzidzisa. us to understand the subject of equality, Tibetsereiwo kunzwisisa chidzidzo of cheequality, empathy and chekunzwira compassion. uye Help us to checompassion. understand our relationship with you Tibetsereiwo kunzwisisa ukama hwedu and our pakati fellow pedunemi human beings. uye ukama huri pakati pangu nemumwe munhu. As we consider the subject of voting Apo tiri kutaura nyaya in this, yekuvhota one of the most significant and important years in prophetic history, mugore riri significant munhoroondo yeprofesi. help us to understand what our role is Tibetsereiwo kunzwisisa kuti as role yedu observers ndeipi sevanhu and what our vanoongorora, duty is uye kuti basa redu as nderei participants. sevanhu vanoparticipate. Guide us, speak to Titungamirire, us, mutaure help nesu. us to understand and know what the truth is, Tibetsereiwo kunzwisisa nekuziva kuti chokwadi ndechipi. then give us the power, Motipawo the simba, grace to grace, exercise and put into practice that truth. kuexercisa nekuisa chokwadi May ichi this be the mupractice. prayer of each of us Dei uyu waingawo munamadzo as we embrace wemumwe you. wedu apo In Jesus' name, amen. tinokumbukirai muzita raJesu, amen.